Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndini ndiri kumhanya mastreets esocial media. Hatirari musi watamuka sezita redu 263. Vadikani sekuziva kwamunozviita manews updates. Tinouya nawo fast sika ndati like this video, ndati wanzei likes, ndati share, ndati comment izve. Ndichikutendai zvikuru nesupport yamunopa panapa pa this YouTube channel. Munongoziva kuti Hatirari ifesi inokasika kumhanya nemanews updates. So ngatisubscribe vanyo one that like this video. Sekuziva kwamuri kuzviita vadikani tiri kumhanya nemavideos evanhu vakatadza kufembera kwa Prophet Emmanuel Makandiwa. Vatadza kufembera kwa Prophet Emmanuel Makandiwa. Vaizopindura, vaibuda vachipindura zvaipindura. So video randava naro nezvaro ivideo ramadzibaba vaya vakabuda vachiti ndinorova go back to sender. Madzibaba vataura kuti ndinorova go back to sender. Yakaita senda kwavari, vakatadza kufembera milioni, vakatadza kuenda nayo. Zvisire vatadza kufembera chinhu chaimo Prophet Emmanuel Makandiwa. Vari kubuda mastreets esocial media vachitaura kuti Prophet ndauye kwedu tivashandire kwedu isusu, ndauye kwedu tione nekuti hanzi magetsi akandibhaiza. Unokuziva kuti dzimwe n'anga hadzishande nemagetsi dzinoshanda nemarambi, hanzi ndakarasiswa paipai. Havasi n'anga ava, but ndiri kuti vamwe vanhu vanoshanda havashandi nemagetsi, vanovhunduka magetsi. Vamwe unenge wakuvarairwa nekuona chivhitivhiti notuka cheche yaihombe pamwe mune makatowandwa obvious ine makatowandwa zveshuwa. Saka paunozoona uchibuda paTV uramba wakatarisa wakadzokora kudai so unozotadza kuziva chawafambira, wozonyora kuti makaisa mazingi asi hazvisizvo zvawanga uchifunga nekuda kwekuona TV. Vadikani vari kubuda vachitaura kuti hanzi ndauye kwedu face to face tipedzerane kwedu isusu kwete kwavo ukuku. Ndokumbotozwa ndofika comment section daukusiyai muchiona video rake. Mapedza kuona video comment section yedu subscribe tiwande. Much love. Ndiri muprofita back to sender madzibaba lenmo vanooneswa zvose kana vaenda pamweya. Mazvoonawo sei baba? Was it fair to you zvafamba zvakanaka? Zvinhu zvafamba zvakanaka. Asi ndanda kujaira mumagetsi andivhiringi. Ndinouyawo magetsi manje. Magetsi. Mukuti imi magetsi mazomaona mamukati. Munhu wakanaka. Prophet tikufunga kuti timboenda vati vanouya kuchechi. Saka isi tikufunga kuti timbokoka tonosangana. Isusu tanga takuti mapowers atina ngatichitarisira asiriwo. Nekuti takafunga kuti zvinopfekwa pamunhu tokonekta network yemunhu ari kufema nezvaakapfeka kuti ane muhombo. Saka paita zonoona simbi. Saka simbi yataona yakapfekedzwa chinhu cheche. Takati chivhirikika nekuda kwesimbi. Isusu pamweya wedu atione zvesimbi basi. Alright. Saka imi muri kuti vakauya kwenyu zvinofamba. Ndiri pa 100%. Ndiri mastendi maviri Prophet vaendovapa. Ngoprofita inini kana kuti voenda tonosangana pa road up. Ndakamirira izvo. Aiwa challenge iyo nokuti umwe mandaenda mumagetsi akawanda. Handiti ndambotaura ndinoenda magetsi imo. Ndakauza Prophet ngati Prophet Makandiwa magetsi awandisa munhu. Aiwa, thank you so much. I'm so much happy kuti vataura zvavo kuti vachatumira media yavo kuti iuye kuti muone kuti zvinofamba zvakanaka here. So I hope munenge muri ready. Vati kudi pavati kana muri muchida imimi vachatumira media yavo moita zvamunokwanisa imimi kusina magetsi kwacho kwamuri kutaura. Ndo zvatiri kutoda izvozvo. Vanozviita rii ndo zvangatitarisira kuti ndavatitumire vanhu vacho. Aiwa, I'm sure vachaita communication yakanaka. But anyway, thank you so much for agreeing kuti tikubvunze mubvunzo. Maita basa.